Masikati akanaka muri yeZimbabwe muri sei zita rangu ndonzi Kelvin aka Kivomania. Nhasi tine vakuru ivo vakarwa hondo pachirungu tinovati mawar veteran, mwana wamudhara DJ Olex, but nhasi ndi comrade Olex. Muri sei comrade? Ndinofara zvangu ndingoramba ndichingofara kuti ine majournalist mukuramba muchiuya taura nyaya dzeupenyu. Ndizvozvo tinotenda. Tisingapedzi hedu nguva yenyu, toda kubvunzawo comrade kuti maizvifambisa sei pamanga muri kuhondo muchifamba kubva kuna point A kusvika ku Z, amaifambidzana nemukuru wenyika ivo President Robert Gabriel Mugabe. Toda kuzivawo kuti mainyatsozviita sei. Ya inini ndakararama ndiri panzvimbo naComrade Robert Gabriel Mugabe. Mugabe anga ari sawira wangu chaiwo padhuze kubvira achiri mukomana asati asungwa achisungirwa nyaya dzehondo ndaifamba naye. But nyaya yehombe yandoda kuti nditaure ndeyekuti anonzi Gabriel Mugabe akakurira mumhuri yevanhu vainamata vaiziva chiKristu chekuziva kunaka kwaMwari. Kuti azonzi Robert Gabriel Mugabe vabereki vake vaipinda apostoli. Handiti saka ngirozi yeye inonzi Gabriel yeye zvazvaonaka ndo yakazoita kuti azotumirwa kunzi Robert Gabriel Mugabe. Robert iri ranga riri zita rekuti varungu vanozva varungu vanga vasingagona kudaidza mazita edu echishona aya, asi vaigona kudaidzawo avo anana Jimmy, anana Cloud, ana UC. Saka iye akazonzi Robert kuti akwanise kudaidzika, asi ravo nekuti waipinda apostoli chinamadzo wakamupa rekuti Gabriel zita renkirozi Mugabe. Ndipo unozoona muprofita uyu ainzaniko mutendi. Ndofunga ndiyenomiya here paanozopa chiprofita chekuti nyika inoyi ichatongwa nemunhu ane zita renkirozi. Munhu airewa ndiani? Robert Gabriel Mugabe. Nhasi ndiye ama kuti RG Airport. Aiwa, ndizvozvo pakajeka because rinenge riri gamba, inenge iri legacy yamunenge muchitaura nezvavo, because iwona naNelson Mandela veSouth Africa vana kunyanyosiyana because vakaplay a major role pakusimudzira maAfrican countries kuti vawane rusununguko, because ndivo vatinoti the fathers of Africa vakadaro nevamwe. But ndoda kubvunzawo comrade, panguva yamairwa hondo musati mapinda ndakanzwa kunzi vanhu vanga vasingabvumidzwe kuna Facebook. Izvezvi kuna First tiri kuita zvatinoda tichitofamba tichitoenda ikoko, but panguva zvinhu pazvanga zvakaoma panguva yacho iyoyo muchizira rusununguko zvinhu isusu hatikudiwa kuna First, but izvezvi we are free to go wherever we want. Munoti nayo right? Nguva yekuna First kuna First kwanga kusingadiwe vanhu vatema, asi isusu vatsvuku senu zvangu kutsvuka uko haizi First Power taibvumidzwa because ganda redu ranga rakada kufanana nevanhu. Asi mhaka yekuti isusu taiziva kuti tine bvudzi reblack takanzwisisa kuti tinofanira kunge tichirwira pamwe chete hondo nevatema, nekuti ndiri mwana wemutema kutsvuka chete. Aiwa, ndizvozvo chaizvo. Saka isusu muna First meme mamusingabvumidzwe vanhu, but isusu tisitaizoenda unotengera vabereki mazepe tumbatya twakanaka ndona maberry bottom. Maberry bottom aya wakazonzwa kuti aipfekwa maberry bottom aidai so nemaperas handitika pane mamwanzi machiko ndatokangamwa iyayayo ka aitengeswa mumashops evarungu wachibata mastores iyayayo ndakanatsokangamwa hangu zita rachona. Unoziva nguva yafamba kubva before hondo kusvika nhasi tarisawo makore aenda. Saka ndakuita ndichikangamwa mazita aya. Tisitaizopota tichienda ikoko tichivaibvira, but muna First zveshuwa maiti mukangoonekwa munhu mutema mairwa benzi kunyembera maisabadzirwa nembwa vaisada wachibata ende kuputa fodya yaisabvumirwa kuputa nemunhu wese. Asi ndinozomboita mubvunzo wekuti kana mairambidzwa munhu mutema muna First meme kwaibikira tii warungu ndiaka
kuti havasi vanhu vatemera hatisizvo tavabikira. Ehe, ipapapo manje ininika ukazonotsvaga zita rangu rinonzi Tiriboy chairo kana tisana naTboy wachona. Alright, ndabata. Okay, maita basa nekupa jekesa ipapo. Ndoda kubvunzawo muri kuti chi nowadays tine ma2K. Vamwe vacho kune mabhoni WhatsApp, mabhoni Facebook, mabhoni Instagram, mabhoni TikTok vasingazive nezve nhoroondo yamanditsananguridza yese yehondo iyi yekuti maizofambisa sei machita sei. Ndakaona kuti kudhuze mutown kune yakanzi Herbert Chitepo School of Ideology of ichi inenge ichidzidzisa vechidiki vava nevamwe kuti chimurenga chacho chaifamba sei. Muri kuti neama2K vanofanira kudzidziswa here gwara rehondo iyi kuti vagare vachiziva kuti imimi kuti vazobudirira vachita zvavanoita vachita maTikTok vachita mafacebook skits awaya imimi mune bigger part yamakaita kuvasunungura kuzvishuwa vanga vasingambowani privilege yakadaro dai mamusina kuita zvamakaita. Zvandinoda kutaurira nyika ino yakauya nehondo, nyika ino yakauya nechimurenga. Kuti nyika ino izodaidzwa zita rekuti Zimbabwe handisika pakarwiwa pakadeuka ropa mwana wevhu akararamuka achirwira nyika ineyi. Saka chikuru chandinoda kuti ndikurudzire kune vamwe vakarwa hondo kufanana nesu maovhesi handitika kudzimba ikoko kwamuri ikoko potewo muchidzidzisa vana kuti vazive kukosha kwechimurenga ende kuitira kuti vazive kuti chimurenga ndepapi pachakabatsiridza kuti tive nekuzvitonga kuzere. Zvaizvozvizvi handiri kuona pakugara kwatakaita uku waakutozora mafuta handitika waakutoshandisawo WhatsApp zvichireva kuti dai nguva iyoyo varungu vaigona kuti WhatsApp ndeyevarungu chete iwewe uri wetsamba handiri kuzviona. Saka ndopandinoda kuti ndiburitse papapo ndina kujekesa kuti vabereki imimi nesu isusuka hurumende tichiedza kudzidzisa vana nditika tsika dzedu kwakabva nyika nditika wazviona paunonzwa pachinzi Zimbabwe nditika zimba remabwe zvekuti ini ndinoda kubhilivha kuti pakaiswa Harare kunzi Harare ndo yacapital city pakatovhiringidza. Capital city yafanira kunge iri masvingo capital city of Harare because zita reZimbabwe rakabva pacapital city yatinoti chi Great Zimbabwe dzimba dzamabwe saka ndo yaifanira kunge iri capital city. Ehe patakabva kuRhodesia tichiuya kunoku kunenginuku ndopakakanganisika nyaya ndizvozvo chaizvo. Muri yeZimbabwe getimbogumira pano tisinawo mwana wamudzara DJ Olex, comrade DJ Olex, to be continued.